zvikanzi chienda unovaunganidza zvikanzi pane 12 zvandakutuma iwo uchaenda ugona vajorodha vagopinda mumvura vachijorodha vachinzi muzita rababa remwanakomana remweya mutsvene vagokwanira pakuenda kudenga kuna baba. Haleluya, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Vakomani ndidaire nekuti tasvika panhau yakanaka. Nhau yatakagarira pano zuva ranhasi chokwadi inhau mhenyu inhau isina kufa. Haleluya, ndakanzwa mudzimu unoera uchitaura, wanga uchitaura zvikanzi ndinonzwa tsitsi neurombo nevasina kuuya pano, zvikanzi dei vainzwa ngoni dzababa ringadai zuva ranhasi vari pano. Haleluya, zvikanzi varume ndine pizza ndakambouya nezuro ndakauya ndichiti vakomana ndakaremerwa, zvikanzi zuva ranhasi ndakaremerwa, asi zvakandiremera pano hazviwanike mukati menyika ino, asi hanzi zvakauya zvakatakurwa nemhute vakomana zvikaonekwa mukati menyika ino. Mudzimu unoera wanga uchitaura wakuridza kumatare tichinzi taakufamba nengarava yababa yakwe. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Haleluya, chokwadi tinoda kuti titende nekuti mudzimu unoera ndeari kutaura achiti vakomana ndakakuchengetai, vakafa vakawanda vakanga vachionza vafema zvavafema zvakanga zvagara zvakaprofitwa nemudzimu unoera. Hameno makore manganapura anotodarika makore 10 mudzimu unoera wanga wakataura kuti vakomana ndazoona vazongofema zvamafema ndikaona vanhu vachitamurakatira vachifa. Saka mudzimu unoera ndouri kutaura wachiti vakomana zvakarema sei zvakaoma sei, zvikanzi ndiri kuona kana nemafladzi ari kuuraya vamwe kunana Germany kunana Turkish nemoto uriko nezvese, zvikanzi kana nenyika ino ndazoiona yaenda pasi pemvura, zvikanzi asi mimi ndine nhano nemi, zvikanzi mune zvamukauya kuzotora. Saka zvamukauya kuzotora mukati menyika ino ndo zviri kunzi ndauya kuzomora pfuma, nekuti mudzimu unoera wakati vakomana ndiri mbavha yakangwara. Haleluya, haleluya, zvikanzi ndiri mbavha yakangwara ndinoda kuti ndizotora zviri zvenyu, zvikanzi ndo zvimwe zvandingatumwa nembiri yababa kuti ndizotora zvavakaba mukati memusha menyu, zvikanzi ndo zvandakuda kuti mimugodzokera nazvo. Saka muri kunzi madzibaba nemadzimai regai kuchema, zvikanzi kana nenhamo yawina yewe sedunga munhu, zvikanzi ndinoipedza zuva ramangwana patiri kumina, zvikanzi vari kuda mbereko, vari kuda mudzibaba, vari kuda zvakasiyana siyana, hanzi ndauya nazvo ndakaremerwa nazvo. Saka madzibaba nemadzimai rega kuremerwa nenhamo yako uri pano, rega kuremerwa nezvakakukomberedza uri pano. Mudzimu unoera uri kutaura wachiti vakomana ndiri Pita ndauya ndakaremerwa, zvikanzi ndauya ndine mudzimu unoera ndakangotakura vamwe nezuro, ndauya kuti ndigokutakurai tiende. Rufaro mamuri, rufaro mamuri. Haleluya, mudzimu unoera uchibva waimba zvikanzi tsvigirira uwane rugarewe une mwana waMaria, tsvigirira uwane rugare une mwana waMaria, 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 tsvigirira uwane rugare une mwana waMaria, tsvigirira uwane rugare une mwana waMaria, une mwana waMaria, une mwana waMaria, une mwana waMaria, tsvigirira uwane rugare une mwana waMaria, tsvigirira uwane rugare une mwana waMaria, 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 tsvigirira uwane rugare une mwana waMaria, tsvigirira uwane rugare une mwana waMaria, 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 uwane rugare une mwana waMaria, tsvigirira uwane rugare une mwana waMaria, une mwana waMaria, une mwana waMaria, une mwana waMaria, une mwana waMaria. Haleluya, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Zvikanzi tishingirira uwane rugare kune mwana waMaria, zvikanzi iye mwana waMaria iye iwo vakakonda vakamuroverera pachipiyaniso, vamwechinjiko vachiti nhau yapera, asi zvikanzi nhau yanga isina kupera, vakanga vachitotanga nhau pamusoro penhau. Zvikanzi ini ndiri kuuya zuva ranhasi ndakarovererwa kuitira zvivi zvako, zvikanzi ndakarovererwa kuita zvinokutambudza, ndakarovererwa kuitira zvese zvingakudzungaidze mugere mukati menyika ino muchinamata. Saka mudzimu unoera wauya nhasi, madzibaba nemadzimai, mudzimu unoera uri kuda iwewe, iye iwewe ndiwo uri kudiwa nembiri yababa.
zvikanzi kana ndatiwe hazvina mhosva wauya wakatakurei mudzimunera ari kuti ndinotora zvawakatakura nokupa zvandikaremerwa ini nekuti ini ndini Pita ndakaremerwa varamamuri saka zvaakuda vanofambirana nengarava nekuti ngarava imodzimunira iri kutaura ichiti vakomana ndakufambira kuenda nekuti makore nemaka tichivakirwa iri Jorodhani asi mudzimunera ndo wakataura ukati ingadai iyemi makachenjera manokokana muuye makawanda nekuti pada iri basa rakuda kuzonozarirwa saka iwe uri pano zuva ranhasi madzibaba nemadzimai izoziva kuti hakusi kuita kwako asi mbiri yababa yakusarudza kuti uve pano asi auya mugoveri wazvese vakaremerwa nazvo ari kuti ndiri kugovera chiprofiti zvikanzi ndiri kugovera uparidzi zvikanzi ndiri kugovera mabasa akasiyana-siyana zvikanzi ndiri kugovera vanoda mbereko zvikanzi ndiri kugovera vanoda chii kana chii zvacho saka madzibaba nemadzimai pasi rinoringareme nekuti ndiye zvakare akatuma mudzimunira achiti ndatuma kuno kugovera ikana nzira yekuenda kudenga kuna baba nekuti varipo vakanga vachiitsanangura nzira vachitaura vachititaona nzira varume vachirakidzwa profiti nekutaura varayiro asi havaiziva kuti kune mutakuri wenzira kune muridzi waya achauya nayo iri nzira yamweya yenyu yevene vatema kuti mugoenda kudenga kuna baba nekuti manga muchifa muchiparara mweya asi mudzimunera ndo wakataura ukati chokudikana mudenga rababa mungapinde kana nhamo nematambudziko zvakakuremerai munofa muine shungu dzakaraudzira kuti nhai baba panyika rarama panyika sei ndazosiya vana vangu vaine nhamo nhai baba panyika rarama panyika sei zvisina kundifambira zvakanaka rufaromamuri haleluya saka ari kutaura akaremerwa zvaakaremerwa anoda kukuzwa rufaromamuri akaremerwa akatakura zvaakatakura anoda kukuzwa saka vasikana ndinotenda muri kunzwika kuti muri kufamba nengarava asi basa iri rinoda kukuzwa kusvika tichipinda mangwana tinenge tichipisa tinenge tichikuza basa rakanaka tonogara matare nambiri yemu vachikuza kuna akaremerwa kuti zvaanofamba zvakamuremera zviye vagone kunosvika nazvo vari kuda kunozviturira rufaromamuri saka ndinotenda vari kuenda vachichingidzira nekuimba kwakanaka kuti zvavakaremerwa nazvo zviye kana zvaakuturirwa vanenge vakatambanudza maoko ari maoko emizirona yakanaka rufaromamuri
uyu watiri kupiwa mudzimunera ndiye ari kutaura achiti kana nemazuva epasi rino ekupetwa kwari akukwana. Haleluya. Mudzimunera ari kutaura achiti pasi rino iri harisisina nguva, baba ndo zvaari kutaura. Zvikanzi kana nemiromo yenyu yakavharwa zuva ranhasi zviri kunzi imimi chinyararai, asi baba ndiye akutaura zvichireva kuti baba wokudenga ane hondo yaakurwa mupasi. Haleluya. Asi nguva iyi inoda kuichenjerera nekuti ndomwe iri kunzi pane vari kutotongwa kutongerwa mupasi. Haleluya. Tarirai, hamusi kuona here vari kuchira mudzimba dzavo, kuri kutsva maguta nemaguta, kuri kufa vanhu murakatira nemurakatira. Haleluya. Tarirai, nemvura iri kuyeredza nevamwe vane njere dzakawanda asi vapirirwa pavari havachaziva kuti voita sei. Vakungotarisa nevanhu vachimhanya, guta rakazara nevanhu richimhanyidzana kuti ichocho chinonzi upenyu, chinonzi mweya yavo chigone kunochengetana. Saka zviri kunzi iyemi chimhanyirai kumudzimunera waMwari. Ndokwamuri kudzimhanyirai nekuti mazuva mukatarisana nawo mazuva amumaoko ababa asisiri mazuva enyu. Ndo mazuva akapereterwa naEnoki kumazuva akuvaudza kuti vakomana, ini ndakambotaura zuva riye, ini ndakambotaura kumakore zvikanzi ndadzoka nechikoni chakanaka chandinoda kuti ndikutaurirei kuti baba akutaura kupona kwenyika. Zvino kupona kwenyika madzibaba nemadzimai zviri kunzi mauya kuzopiwa upfumi, asi zvakarerangarirai pane upfumi hwemweya yenyu huripo. Baba ari kuda kungova hana dzenyu, baba ari kukudai panzvimbo nekuti panzvimbo apa kune vaakumhanyidzana navo vachitiza moto, kune vaakumhanyidzana navo vachitiza dutu remvura, kune vaakumhanyidzana navo vachitiza zvakasiyana siyana, asi havasi kugona kuti vapasvike. Asi imi nodiwa nababa nhasi kuti mugone kunopasvika. Saka madzibaba nemadzimai tine ngoma yatinayo, tine ngoma yakanaka. Mudzimunera ari kutaura nhau yakanaka. Manyidzanai, manyidzanai vasikana. Ndakauya naro Jerusalema, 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 ndakauya naro Jerusalema. Pakutaura kwakanaka rufaro mamuri pakaipa mudzimunera iri vhesi kuchinzi ndakauya naro Jerusarema. Takanzwa izvo mudzimunera achitanga kubvunza zvikanzi naye ana baba nzvimbo inonzi Jerusarema iri kupi? Haleluya. Zvikanzi naye ana baba nzvimbo inonzi Getsimani iri kupi? Rufaro mamuri kwanga kuchibvunzwa maguta nemaguta atikamboraidzirwa kumakore nemazuva nekuzvikoro vamwe tiri kumakore nemakore vamwe vachitenda vachinodzidza hanzana theology 3-4 years vari kumauniversity ruparamamu vachidzidziswe izvozvo. Asi mudzimunera akabva abvunza zvikanzi naye ana baba tsvagai, ana baba zvikanzi zvinonzi River Jordan iri kupi? Ruparamamu ana baba vakatanga kuherengedza pazvivhitivhiti vachizvitsvaga vakaona kuti chokwadi inonzi River Jordan iri kunyika yemaZululand kana kuti South Africa. Zvikanzi nzvimbo inonzi Getsimani igomo ririko mukati menyika inonzi South Africa. Ruparamamu nedzimwe nzvimbo dzakawanda dzakataurwa zvikanzi saka imimi Israeri yamaitsanangurirwa ndeipi? Ruparamamu nekuti Israeri iri kutaurwa nedenga rababa vangu, Israeri igere mukati menyika yeAfrica. Saka ndakati yemi ndimi maIsraelites mudzimunera uchitaura. Saka nzvimbo dzese dzakafamba Yesu nyange nana Bheterehema vakabva vataurwa vakatoonekwa kuti zvakare vari mukati menzvimbo idzodzo dzenyika yeAfrica. Ruparamamu zvikanzi saka imimi mune umambo hwamuinawo ndokutaura kwakaita mudzimunera. Zvikanzi iyemi vanhu vachiva ndimi makatanga neumambo, asi vakauya vachenjeri vakakutorerai vakati tinobva tavadzidzisa zvavadzidzisa. Saka umambo uri kutaurwa nemudzimunera zuva ranhasi, Peter achitaura kuti ndauya kuzokupai umambo, muri kudzorerwa umambo hwenyu hwamukasikwa nawo hwamukapiwa nedenga rababa
muchivakwa kuchipo chinonzi Africa mudzi munoerawo chitaura zvechokwadi iri nzwiri asingariziye asingavaziye baba asingadade navo chokwadi haavaziye chokwadi ndingaende nekuti panapa hanzi mudzi munoerawo karemerwa saka uri ngoti kushira manzwi uri ngoti kushira manzwi akanaka ropa romamuri haleluya.